kuno profita. Ndakumupa. Wenda kunaita zese. Wenda kunaita zese. Kuno profita. Kuti muone kuti maprofita. Tinovashandira tichiita zvese. Mwana uyu ndoda kuti atenge magalimoto ake. Aite zvese. Juni chandakumupa ndo chatiri kugadzirisa kuno. Tiri kumugadzirira. Uri kuona ichi? Ndichikupa zvinhu izvi. Ndiri kukupa usauraye vanhu achiuraye vanhu. Ndinoda kuti iwewe unoita mari. Ndichikupa zvinhu izvi. Unofanirwa kuona kuti ndauya newe kuno. Kuno uku ndiko kwachaminuka. Ndokwa ndinopira vanhu zvinhu zvakanaka. Inini handisi kukuropesa. Ndiri kukupa simba rekuti udi uprofite vanhu. Uchiita basa. Kuromba kwako ndiko kuti wauya muno chete. Asi hakuzi kuromba. Ndauya newe kuno. Ndauya kuti uone tarisi. Zvese zviri kuona. Ndokwa ndinopira vanhu simba rangu. Wazvinzwa ka? Unosifanirwa kutora ichi. Ndipa ikwe. Totaurira kuti wewe uwane zvinhu zvese zvekushandirwa. Uite kunoshandira vana vako nemabhururu ako. Handina kuti urehe hama yako. Kuno kuti tiri kutaura zita rako chaiyo. Hatisi kutaura zvekuti tingakuti itaura nhingi zita renema. Ndiwe madzibaba Benji wauya kuno. Saka unofanirwa kuti utaurire midzimu yako naMwari wako wanoshanda naye. Mutaurire kuti inini ndauya kuti ndizogadzirwa nasekuru Kafera. Taura wakatarisa uko. Inini ndauya kuzogadzirwa nasekuru Kafera. Ndonzi madzibaba Benji ndogara South Africa Pretoria. Ndauya kuzotsvagawo simba kuti nditaramise mhuri dzangu nehama, nditengewo dzimota dzakawanda dzakasiyana siyana. Ndiwane makastoma uendeke, ndiwanewo vanhu vekubatsira vakawanda, makastoma awande kwandiri. Ndo chinhu chandafambira kubva kuSouth Africa kusvika muZimbabwe. Ndizobatsirwa pachino zvese. Ngainde anoita zvese zvatiri kuda. Henda unoshanda zvinhu zvako. Zvinhu izvi tinozviwana kuno. Tongosiyawo kuno. Kana wazvidira mari yandinoda inini kugadzira mufana uyu sekuuya kwaita abvisa $2,000. Ndiri kumugadzirira kuti aite zvese. Ndamugadzirira zvinhu zvake. Aite basa rake. Taura wega. Ndoda kutenda ndasvika pano. Ndapiwa masimba nokuti pandobva panapa ndichasunudza zvirema nemapofu. Vanorwara vese vachapora. Apa ndo pandichawana upfumi hwangu hwese. Ndoda kutenda sekuru Kafera. Vakomana uyaiwo muzopiwa masimba. Hapana chinombonyanyorema, hapana chinorwadza. Kungopiwa masimba chete wodzoka wosikoita basa rako. Handikuuraya, handidi. Hapana kuuraya ropa, hapana kuuraya, hapana ropa, hapana chii. Asi kungopiwa masimba ako mukati memakomo munoera, munotyisa. Ndapinda mapako akasiyana siyana nasekuru. Kunonzi kwachaminuka. Ndisvike pano panonzi pachaminuka. Kuti dandaro kudandaro. Kupiwa masimba. Ino nzvimbo yandiri inonzi dandaro kwasekuru achaminuka. Kwatinopiwa masimba nasekuru Kafera, the Dr. Kafera. Uyu anonzi Mozi uyu Kafera. Uyu ndisekuru vatinoshanda navo. Uyu kanyinji anobva kuMalawi, but tinaye muno tichishanda navo. Tiri kushanda navo. Zita rake chairo ndigama. Ndiye sekuru Gama. Ndisu tauya kuno. Zvandauya nazvo kuti ashandise. Mazvoonaka. Tauya kuti ashandirwe zvinhu izvi. Ndo zviri kumushandira. Asi tichimushandisa tinosiya kuno. Hazvi zvinhu zvekutodedzawo tichiti zviuye zvitotibatsira. Tauya kuzosiya tinodedza. Ndichita nchiito imene ndifuna. Zvimene ndifuna kuti mwana iwe uchite nchiito imene ndifuna. Ukandivigira galimoto kuchoka ku South Africa. Ndifuna galimoto. Mari ndakubvisisa 2,500. Enda ukachite nchiito yako. Nchiito iyi ndamarisa nchiito. Chabwino. Ndatenda. Chabwino.
Ife mukaona tichita basa ili muzavunge kuti ndinoita basa ili kutamba. Kana ndikakupa zvinhu zvangu ndakupa, asi time yangu kana ikakwana kuti zvinhu zvidzoke ndoda kuti zvidzoke. Uya naye mfana uyu akatadza kuita zvandinoda, handimupasa galimoto. Ndakukupa izvi kuti unoshandisa, ndo chinokupa masimba. Uyu ane zvaanokupa, uyu ane zvaanokupa, uyu omona ane zvaanokupa, wazviona uyu ane zvaanokupa. Wazviona ka? Ndazviona sepo. Wamona ka kuti ndamupa zvinhu zvake pesa. Ndakupasa zvinhu izvi. Zvinhu izvi ndichoka nazvo Malawi. Kuchoka nazvo kwandinoita kuMalawi zvinenge zviri kuno. Kana uchida unotaurira vanhu kuti ndokwandakaenda. Kana usingadi unonyarara. Wapanzwa ka? Mari yose inobva umu. Echiuya ndo chinoitira kuti vanhu vaite mari. Ndo chekurombesa vanhu. Kurombesa chaiko chaiko.